Ichokwadi here kuti munhu ari kushanduka kuita shumba? Ichokwadi here kuti ari kushanduka kuita shiri? Ichokwadi here kuti akabatwa? Ichokwadi here kuti foto riri kutenderedzwa pamasaisai harisiro zvemachokwadiwo here? Mibvunzo yese iyoyo tinoiwana muhurukuro yataita nakanzela Kamuzondi. Ngatipindei munyaya yedu. Kanzela Kamuzondi ndewe kuGuruve kuward 5. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kani muone. Hello. Baba vangu makadi. Ndinofara chaizvo. Muri kutaurawo naanonzi Elder David Kanjanda kwaMutare. Yes. Ndiriwo mutori wenhau ndinoshanda ninonzi Utindi TV Media. Yes. I hope ndiri kutaurawo nakanzela. Yes. Kamuzondi ndizvo. Shokwadi baba. Baba ndakutsvagaiwo ka ndinoda kungotsvagawo ma-updates ezviri kuitika kuGuruve uko. Kuti vanhu mhondi idzi dzati dzabatwa here. Tingonzwa vamwe vakutaura kuti vakabatwa. Takabvira kare tichingonzwa kuti bhinya rabatwa, mhondi yabatwa. So ndati aiwa regai nditsvage vakuru ndibvunze tizvinzwire patsime. I think the main culprit munhu ari kuzivikanwa zita rake haasati abatwa, but within the operation muri kuzowanikwa muine vamwe vanhu vari kuwanika kuti vaine macases ari similar nekupondwa kwavanhu ikoko ndemamwe ma1 ari kuzobatwawo iwayo, but the actual person ari pawanted chaichaiye, the main culprit haasati abatwa. Okay. Saka ari pawanted ari kunzi ndiye chaichaiye, ndiye ane zita riri kutaurwa here rekunzi animals zvitsva. Exactly. Alright. Then pamashure apo takambosangana nenyaya yekuti face yakanga ichipostwa pamasaisai emedia yanga isiri iyo. I think on the 24th December patikaita meeting ine security. Paita sokuti wange isiriyo, but only kuti picture yakashandiswa iri pa-ID card pachitupa. Okay. Because vanga pasina portrait yacho, but vana vanoshandisa kuti ID card photo kuti maybe vanhu vakwanise kumaidentify. Saka inegona kunge yakatorwa asati adevelopa kunge zvava, saka panga poita sokuti pane chimadifference dziripo. Okay, asi kureva kuti ndiyo zvayo. Ndiyo. Right, kanzela vanhu vakagara sei izvezvi kuti kuzvidzivirira chii chiri kuitika munzvimbo? Panhau yekuzvidzivirira pane maoperations ari kuita vanhu kusanganisira kuti tine national security. Tiri kushanda pamwe chete necommunity. Ndemashandiro atiri kuita zvene. Handingati vanhu vane total support, because dzimwe nyaya dziri kutaurika ndedzekuti anogona kunge akuziva kuti national security iri kuoperata this way. Anogona kubva ikoko area ikoko munhu waane matactics akainawo. Alright. Nekuti akaziva kuti security inenge iri kumuvha this direction, iye anobva achinja direction. At the same time anogona kunge achinetwork ne vamwe vanhu vari within the community vanenge vachimuupdata kuti vanhu vari kuita maoperations akati kutsvaga vavari kuita. Okay.
Takambozwa kuti vanhu vari kurara vari muzvipoka ichokwadi here? Ya ichocho ndechokwadi chokuti anenge anga akatageta masingle mothers ndo anga akanyanya kutageta pamashingi ese akaita dzevanhu vakavimaizo. Saka vanhu vakangoti dhoropo nyaya yekuti pavhileji vanogona kurara vakati one day. Alright. Is it true that? Kanzela, kune vari kutaura kuti panzi murume uyu ari kupota achiita kunga zvinenge chivanhu here, sort of kunyangarika, kushanduka, kuita shiri, kuita shumba. Ndezvechokwadi here zvatiri kunzwa izvi? Makuhwa ayo kushanduka. Pasi pamwe pacho ukatanga kutaura vanhu pamwe pacho unonyatsoona kuti vari kunyepa mumwe munhu agona kutanzapira bhazi aenda kwakati. Why usingazipote kuti ndamona ari pabhazi stop atokwira bhazi ozotanga kutaura nyaya yekuti handakwira bhazi aenda kwakati. So layers zviitwa navanhu. Ndosaka takubatai kuti tinyatso kuita nzwira pamwiri tsvimbo yarova dapi, tisaite inzwa wakanzwa kuti kwai nzopera nemariya mhiri kwasave. Tati tinyatse kukubatai tizvinzwire patsime chaipo mwatibatsira mazvita, kana pane zvatinoda futi tinodzoka kwamuri Kanzela. Mukatarisa iye munhu ari kuziva kuti akapara mbozha ane security dzake dzaanenge ainadzo dzaanenge achishandawo nadzo. At the same time mukatarisa kumashure uko early 80s tine distance rimwe rakambonetsa kumatebheren North Province inomit design Richard Gesera. Ainzani? Aizi Richard Gesera. Akatora nguva zvoti sometimes mukatarisa aigona kuheita bhazi avanhu kuheita something. Mumwe nguva ukatarisa pakatopaita security yekuti mabhazi aito kufamba ine vakomana vezikeni but zvaaita waitanga ndota kuti bhazi isenge rinomusoja anga asingaatake. Saka tikuti munhu kana aita mhosva anotsvaga nzira dzekuhwanda nadzo but kubata unobatwa zvake sezvatofungisa. Ya ichokwadi. Nesu tinayo tarisiro nekuvimba kuti anobatwa muno muZimbabwe. Taona nekunzwa nyaya dzakawanda dzemhondi dzakada kufanana neidzodzo, asi kumagumisiro kwacho munhu anongozobatwa. Kubata anobatwa vanhu vane effort yakanyanya sireki yavari kuita. Handiti maawareness ari kuitwa, mapatrols ari kuitwa, time ari kuitwa advantage vegetation kuti sofaka nema-thick forest, they are green, whatever. Imwe advantage hainayo. Okay. Ya, senguva ino yekunaya kudai so masango abata. Exactly. Tinotenda. Mazvita Kanzela, ndinokubatai kana pane zvatinenge tichida kunzwisisa. Thank you very much. Bye. Isu seutindi TV atibudisi nyaya dzatisina umbowo nadzo. Tinobudisa chinhu chataona chatagutsikana kana kuti tisina kugutsikana nacho. Muridzi wenyaya yake ndiye anozvitaurira ega, mozvinzwira achitaura. Kana areva nhema anenge azvirevera iye nhema, asi tinozama nepose patinogona napo kuti kana tichiuya pano nema-updates nenyaya dzatinobudisa dzakasiyana siyana ngadzive nyaya dzezvokwadi. Tiri kuzama kudzima imwe mhodzi yakadyarwa pasocial media ikamera ikaita mabranches akawanda ekuti vakawanda vakarerutsa social media inova ndiyo yakutoshandiswa mazuva ano. Vakawanda vedu havasina chivimbo. Ukasvika uchitaura kuti uri mutori wenhau unoshandira pamasaisai esocial media, vakawanda vanotanga kufunga kakawanda nechikonzero chei, nekuti kune mhodzi yakadyarwa pasocial media yekunyepa, nekufumura, nekufumuka, nekushaya chiremerera. Kutaura kuno kuAdha Tranzau kwaOdzi kwakaitika imwe nyaya yatichazokupai vanhu vacho vachizvitaurira, asi regai ndimbokupai hint nemanzwiro atakaita nyaya iyoyo, kuti paChristmas pazororo ratapfura irori kune mukomana akabayiwa nebanga akandofa akuenda kuchipatara. Kutaura kuno mukomana uyu akachengetwa kana kuti akaradzikwa nezuro
Muchiitiko ichocho kune zvakare mwe mukomana akakuwara nzeve, vakatanga kutiudza vakati yakabviswa, vamwe vakati yakatsengwa. Hatisati tave nezvokwadi nechokwadi chakazara, asi tichazama nepose patinogona napo kuti tibate vakomana ivavo kunyangwe nehama dzacho. Asi tsvagurudzo yataita pari zvino nakanzela weko nababa vemwanakomana akashayika zviri kuratidza kuti vanenge vasiri kuda kutaura nesu. Ndofunga nechikonzero chandakuudzai ichocho. Vari kuramba vakavhara zvavo hapwa, havasi kuda kuti tizive kuti chinyi chakatora nzvimbo. Asi chinhu ichi chakaitikira pamashops, vakawanda vanozviziva zvakatoitika zviri kutaurika munzvimbo iyoyo. Uye ineniwo panhamo pacho ndakatombopasvika kaviri chaiko, nokuti nhamo iyi yakatitorei madays akawanda mukomana asati achengetwa nekuda kwema-investigations nema-postmortem, nekuti nyaya iyi yanga iri mumavoko emapurisa. Right. Imwe zvenyaya yakaitika ipapa apa patichangopfuura apa, yatichada kuendera hama dzacho zvakare kuti tikurukure nadzo, inyaya yakaitika yemukomana akaurayiwa nemvura. Wedwe, mazuva ano ekunaya ngatiregei kudheerera turukova tichiti kadiki. Karukova ikako tikaenda nemi izvezvi pakafira mukomana uyu, tikakunongedzerai kuti apa ndo paakafira, munoramba muchiti hapangafiri munhu, asi munhu akatorasikirwa neupenyu. Kutaura kuno akatochengetwa, akatoradzikwa. Hama dzangu we, tiri kunamata tichiti Mwari werugare, Mwari wemasimba ose achengete Zimbabwe, achengete Guruve. Zviri kuitika izvo hatichazvidi, tiri kuda kuti zvichiguma nezita raJesu Kristu weNazareta. Vanotenderana neni chingonyora kuti amen mucomment section. Thank you very much. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu, shiroti kana washuwa zvikovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Otende, otende, Utindi TV yababa kanjanda, uyai kane muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV. Hamakan komana mweta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Otende, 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 otende baba, nesuo tasimuka tarira